Greetings viewers, welcome to From the Ghetto, the show that brings you stories of individuals who have been through struggles and finally came out. Today we are in Chitungwiza and our guest today is Ernest Mavaza, aka Boss Matsanga. I'm your host as usual, Jikomburu Dolos Jonathan. Be inspired. Greetings once again. We now have Ernest Mavaza. Sisi baba. Mushimcho sikufamba. Aiwa nice one baba. Andira. Use ku Chitown kuno. Chitown bozo kuti. Andira. Aiwa mushawacha minuka wakakomborerwa. Tumafura myepo ya. Aiwa tinofara kwa tine mipa show From the Ghetto. Aiwa nice one baba. Andira. Yes. Saka tisingadi kupedza nguva yevatarire. Toda kuziva ka brief background about yourself. Okay. Ernest Mavaza mukomana anoita zvemadhirama ndofunga sekuza kwevamwe anoita futi zvemusic. Munhu akakura achigara kumusha kunyanya. Muharare munhu aita zvekuvhizita. But izvezvi zvine basa rangu ndabhurure munomu. Bhurure muchitown. Yara bhurure muchitown. Ndichimirira Chitown, ndichimirira nyangwe Zimbabwe kwese kwandaita sei kwandaenda iwa ndichingomirira nenyika yangu nebasa rangu irore. Andira. Yes, Saka toda kuzivawo matangiro amakaita career yenyu yeacting from your humble beginnings. Kusvika pamuri nhasi, kusvika pamakazoenda kuIran. Ndakaona ghetto yetu iri kuIran but izvi zvino inspire. Aiwa kuita kwaMwari. Yes. Ndikangoti inini mukukura kwangu sefamily tiri mumba takagara. Mama wangu anga ari munhu anofarira zvinhu zvekuimba stereki. Saka takaona kuti family yedu yakakura. Takazvarwa kuna mai vangu tiri 9, kuna didi vangu tiri 10. So kuna mama tati kana takagara takatandara zvezvitenjini nguva yekuimba, nguva futi yekuti anyangwe mafanizi, because baba wangu ndiye munhu anyanyondiinspire nenyaya yemafanizi. So zvakabva ipapo zvobva zvanosvika nepaTV kuona madramas nyangwe kuteerera music. Saka zvakandibata kwese kuti kumusic ndainakidzwa nazvo, madrama ndainakidzwa nazvo. Pandazvitakura ndaenda nazvo kuchikoro. Kuchikoro pandakasvika kuchinzi kunodiwa kwaya kuimba, ndakaenda tikanojoina ndikatanga kuita sei kuimbawo futi. Kurudawo zvemadhirama ndakabva ndaita sei tinojoina futi ndiita sei ndichiisawo ruoko rwangu ipapo. Saka zvese ndakatanga kukura nazvo ndichitsvaga kuti ndechipi chandogona kubudira nacho. But chandaishuwira ini chandainyanyofara pamwoyo pangu ndezvekuimba. Pachakazokasika manje kunobuda manje chemadhirama manje. Ipapo handichazoti kanzi vanhu vaiseka because ndiri munhu akashata here kana kuti handiziye. So chikoro chasvika pakuita sei pakupera. Ndakanga ndanyora tumadhirama twandakanyorawo ndakaisa pasi. Ndakatanga kuwedzera pamusoro petikoto. Nyangwe macameras and stuff zvainetsa ndakatotanga kuti ndakawana kamari kandawana nemabhindauko andaita yawo. Ndinobhadhara nemacameras. Ndinotsvaga vanhu vanoda zvekuacta nyangwe kwakasiyana-siyana. Mukoma mumwe wacho wekubhawa because ndiwo vanenge vachida. Kana vemusika tokokurudzana, totora imwe nguva yekuti ndanofanira kunge ndichiita basa. Toita zvemadhirama. Ndingangoti ndikada kutaura zvakawanda zvakatosvika kana kundirambanisa nemukadzi nemadhirama yawo. Ndakuda art. Mama too much love of art. Yes, saka ndo pandakatanga kupusha ndega. Ndakaita madhirama ndega anenge 3. Asi kwangu saikuwa nesocial media. Anga achiri madisk. So that time ndo futi pandakanga ndasangana naDAF. Kana muchiziva naDAF naNB. Ndo pandakasangana nawo. Ndo pakatotanga kuita sei kuchikura manje zvemadhirama ndaona shamwari dzinoda basa iroro. Izvo dzinogona basa iroro. Saka ndakava ndakunyatsoita sei kusimbira pabasa ndatanga kuenda. But music andaumira futi ndaita sei nchirowa. Saka ipapo vamwe vanoona vanoziva kuti anoita zvemadhirama. Vamwe vanoziva futi kuti anoita zvemusic. Alright. Samukoma, ida kuzivawo machallenges amakasangana nawo during the time yamaibuild a music career neacting career yenyu. Yes, ndingangoti kumusic kunyanya ndakatodzoka kumashure panyaya yemastudios. Kuti unenge uchida kuti unorekodha iwewe. Pamwe nemusic yangu haisi mangoma. But kumangoma ndokuri kunzi $3 tokwanisa kuita sei kurekodha. Saka unokopedzera kuti saka chimbondirekodha because uda kumbonzwa vhesi rako richirira muredhiyo. Saka ndoko ndakatanga kumhanyira but machallenges anga akatowandisa.
even nanhasi akatoita sei Akawandisa. akawandisa because mari dzichidwa nemastudios handikwanisi kudziwana. Ndizvo. Ndobva ndaenda kumadramas kwacho. Mm. Machallenges andambotaura ekuti ndandisina kamera uyezve kana wekuactor naye anenge ari padhuze wekuti ndokwanisa kushanda naye achiziva kuti hazvibuditse mari asi nekufamba kwenguva zvogona kuzoita sei kuzounza mari. Saka zvanga zvakaoma panguva yekuti uwane mari ubhadhare mumwe munhu ane kamera auya kuzoshuta. Unokumbira someone kuti auye kuzoactor newe achiziva kuti hazvibuditse mari. Zvava zvichida munhu akaita sei akatendeka. Ende unongosana kana mari yekuti umupota abhadhare rendi adye kumba adii unongochongonyengetedza nekusofta. Saka unoona mangwana mumwe anouya mangwana hachauya, mumwe anouya mangwana akaona kune mari akutenda ikoko akukusiya. Saka unongoramba uchingeta ngori panzvimbo 1 but zita rinenge richiita sei haro richitofamba. Alright. Ndaona mukoma pamataura challenge yamanyanya kusimbira ifinancial problem. Solution ipi yamunofunga kuti iitwe kuti isolve ka challenge kakaka? Ini ndinoti dai zvaibvira Mwari kumusoro kudenga wapindira munyika yeZimbabwe panyaya yeart tawange tichibatsirikana ipapo kuti nyika yedu ivhure ziso uyezve ise ruoko rwayo panyaya dzeart. Kana zvadaro manje zvakupa kuti munhu wese asafunge kuti kana achienda unoshanda namatsanga mari ndichaona kunani kuna matsanga. Because ndakatodawo art nemwoyo wese, ndakabuditsa mari dzangu dzakawanda dzekuti pamwe handifunga kuti dzichaita sei dzichadzoka. But dai nyika ine kahomwe kana kuti ine rubatsiro rwainogona kupa kuti tishande tikushandira nyika nokuti tikushandira inini, ndofunga zvinhu zvedu zvinoenda kupi kumberi. Ndinoona like kuNigeria mukatarisa manyika inosapota art. Saka uchizoona nemaartist acho ese ikoko aita sei abudirira. Saka dai nyika yedu futi yaidaro tichiti hakuna kana ndinonzi matsanga comedy but kune ameno zita rinonzi chiwe rekuti munhu wese anokwanisa kuenda achinoshandira kupi ikoko. Zvatinozodya zvakubva kuhomwe hombe iyoyo. Tese tichibuditsawo madhirama edu kana paZTV but kune kambani inokwanisa kunge ichitipa mari yekuti isu tirarame kudzimba dzedu. Ndofunga ipapo tinoenda kumberi noti kuti timirire kuti mukoma imimi ndimi chazenge muchitipa something. Let's take a short break. We'll be right back shortly. Welcome back to the show from the ghetto. Today we are in Chitungwiza and we have Matsanga. Mr. Matsanga, kukurira kwamakaita mughetto nema struggles amakasangana nawo zvakakubatsirai sei kushape future yenyu? Kukura kwandakaita mughetto ndingangoti ndokuno kwakandibatsira zvinhu zvakati wandei. Handitangire kughetto, ndotangira kumusha. Kumusha kwakandidzidzisa tsika, kukandipa futi zvimwe zvinhu zvakati wandei kuti nyangwe ndikagona kuita ndi munhu wechidhara. Madhara anotaura achidii, madhara anofamba achiita sei, ndezvipi zvinoitwa navanhu vekumusha zvinosiyana nevanhu vekutauni. Andingoona alright, ndazoya mutauni munomu ndakatanga kuona zvakawanda. Utsotsi unoitwa nyangwe mutaundi kuti vanhu vanobira vanhu chadona chichi ndo zvimwe zvinhu zvandobata nanhasi ndichida kudzidzisa asati abirwa kuti asaite sei asabirwe. Katsvaga zvinhu zvangu ndomaitira ndinozviita. Ndoenda kana kuti vanoita zvemutoriro zvemadrugs zvechii handibate izvozvo but ndinosvika mudhuze mavo kuti ndione kuti ndezvipi zvavanoita ndikwanisa kunge ndichibuditsa kuvanhu kuti zvinhu izvo zvinge zvichita sei zvichipera. Saka dhirama rangu ndokwanisa kuburitsa inini chaizvo kuti munhu anzwise kuti aiwa vanhu vanozvifambisa so. Saka zvese izvi zvinondidzidzisa kugara mughetto kunondiratidza zvakawanda nekuburitsa zvizhinji zvine zvida kuti sei zvidzidzise nyika. Saka mudhara ndoziva kuti imimi pacareer yenyu yeacting neyekuimbai chakanyanya kukubatsirai education here kana kuti ihardwork? Ihardwork baba, ndochokwadi because handina musi wandakamboenda kuchikoro chekudzidziswa zvemadhirama. Kana wandakaekta naye wacho nyange kuchikoro vaingondiudza zvekuita noti kundidzidzisa zvekuita. Saka ndingangoti inini ndaingoshandisa chipo changu, face yangu inini ndongochinjira ndege ndongondoisa kana voice rangu kuti pana ndichitaura ndichidai so autotena kuti iwe chatoero ndokuisa nhande zvinhu zvandinongoona ndege nekungonzwa kuti kana ndaiona dhirama raningirira mudhara mukadota anika mutena kakuzoti maruizi something like kana ndoona mutiro wafanza anika kutena ndikazosangana nayo pane pamwe vanosangana nayo ndoona
ndarasiro zvare izvi ndezvepachi ndezvepabasa saka ndakuda kuti inini Ernest wokumba ndeuyu Matsanga atouyu saka ndikatopfeka chiheti chiya ndikabata ndandi dzangu maoko zvakaita se zvakanaka hapane patonechi patone change. Alright. Saka ndingangoti chipower hapana kumbozi ndichi Ronaldo Messi ndo talent. Yes. Samdara ivi makanyanya kuinspire nei? Inini ndingangoti kunyadzi madrama or dze music kwese alright kumadrama ndakakura ndiri munhu anofarira paTV Sterek sekutaura kwandaita ndaona na Mudhara Mukadota ana Timina Bonzo ana Gringo nana Mudhara Kapfupi wao saka ndingangoti zvinhu ndokwakanyasotangira nyaya dzacho ikoko. Yes aya saka music ndofarira Progress Chipfumo kana ndikatomunzwa kunzi ari kuimba apa izvezvi sotogona kutotanganisa kuti achikasika mukoma ndimai ndinotere nobva ndabva ipapo ndinofarira kuti murume anonzi Chapresa kunyanya ndozoenda futi kumangoma aini ndoteera hangu music yakawanda but vanhu vandataura ava ndevangu toenda kana ndangu yekuti ndinodawo kuzvinamatira inini kuti zvinhu zvangu zvifambe zvakanaka ndinodaidza Dorcas padhuze sekutaura kwanambokuita ipepe ndinodaidza Baba Charamba pedyo neni nana Ngoma Medias Mera Blessing Shumba ava vanhu vanoita sei vanondiinspire even inini wacho futi kuti ndiimbe vanhu ivavo ndo vanoita sei vanondibata zvine simba kuti ndinzwe ndoda kuimba. Yes. Pakuinspire vanhu akapfupa pandabvuma bosi panenge mukaheti kamunozomborowa mune ndandi dzenyu dziya ndeafred manje different. Alright Samdara semunhu akakurira kugeto so far makuitawo something chinobatika mune rechamuri kuita as a way of giving back to the community? Inini kutaura chokwadi ngoma ndiri pabasa ora ndoda kudzokera da kuenda kumberi nandadzoka kumashure inini kana ndasiya madrama ndine mabasa ndiri kufanira kuita either ndichaenda kupolitics ndiri kutaura kupolitics uko handisi kuenda kana kuti amene unogona kugarira kumberi uko ndikuda kungonoita kuti ndibatsire community mandiri mandogara kuti ndivaratidze kuti patiri kutadza apa neapa pafanira kunzwai. Asi ndikasada hangu kuenda ikoko ndikangoti ndakuda kunanga kwandikufanira kuperera ndiri ndikunanga kuchechi. Kuchechi ndikuti ikoko ndokwandoda kutonotungamira manje. Mwari vanogara vachindiudza everyday kuti ikoko ndokwachafa uri mwanangu. Saka madrama ese aya inguva yenyu kuti mufare ende ndichasvika panguva yekuti ndichakusarudzira kuti akadai so aya ndichaita because nguva yacho yakuita ichifamba ndakukuitira akadai so chete because ndakunanga kupi kwandakatumwa naMwari. Ini kwandakatumwa naMwari kuchechi kokuti nyangwe ndikatoona vanhu vachitambudzika mugeto misodzi yangu ngona kuera ndichifamba muroad even nanhasi ndinobatsira vanhu zvakanyanya my youth kuti ase mutoriro community ndinotozikanwa zvakanyanya handitofarira kuona maita chiro mutoriro handidi mbavha pamberi pangu munhu asina kushanda anongotora zvinhu zvemunhu zvashandwa for some years ongotora some minutes atotora atoisa kupi handidi mbavha ndinovabatsira ipapo ndobva ndazoda futi kuti ndibatsire mayouth kubudikidza nemabasa nemari because kazvingaiti kuti mayouth asiye madrugs asiye chakati but vanokwanisa kusiya bakata vasisa ndezvipi zvatiri kuzovaitira kuti vararamewo kandi vazive kuti zvinhu zvee zvakashata saka vari kuda mabasa saka inini hangu handina basa rekuvapa but ndiri kuzamawo nepandogona vangava vana vechikoro kana iri social media iri kubhadhara nditoripo pakuti tivadzise madrama acho avo vaitechi izvezvi vagone zvakawanda vangava vana mai vekumagrupu kumamisha kupi tovadzisawo nezvesocial media kuti vanga vachikwanisa kuwanawo ingava mari here nezvakasiyana siyana kubudikidza nechi social media kumaketa zvinhu zvavo zvavatoita something twavo tikotu manhanga mapotato mai karuka musoro kwavo zvese zvavafanira kunge vachiita pachi social media vachiwana kuraramawo saka ndikubatsira vanhu vakawanda neizvozvo. Alright. Yes, that's great. Samdara, given a chance yekuti internationally the doors are open. Imi mungade ku-collaborate nani ku-acting zvese neku-music? Alright. Collab inini ndotarisira
kutonoita nevamwe vanhu vari kunze kwenyika kunana UK iko amen ndokwaanogarire kunana America uko ndokunzwa indotoda kumboita action chache vanoendwana vhandemu yechichi muchitosumudza mashanana round kick because ndogona kumhanya zvakanyanya ende ndiri munhu iyoyo kuti handakasimba nyange muviri wangu saka ndozvido zvese zveshe ndotosvira samunozovarohwa ivanhu makuzovapedzera kana wrestling meme ndotosvira kana ndomboonekwa ndiri kuwrestling kuti ndichirwa pachirwiwa paipaika ino vanhu vanobudisa chi ndandi ndinoratidza kuti aiwa ini ndiri kuZimbabwe ndokupfuura kumbomira saka kana kuti pari kunzi pfuti dzikurira pari kudii but ndichitera nechi nendani because kataputa irire kana kuti kobe ndichibvambura saka ndosvira kubata nevanhu vakadaro ndosvira futi nyange kusvika kuNigeria shanda nevanhu vakawanda ndofunga unongoona to akomana tupfupi twedu ndosvira kubata nawo umwe musiwo kana zvinhu zvazoita sei besides acting nemusic chii chimwe chamunoita during your spare time? Ndingangoti izvezvi hazvina sazvanyatsovhurika zvakanaka ndinoitawo tushoma shoma tondinoita sei tonoita kazhinji kacho ndiri munhu anodhiraivha saka pese madhezi apfuura ndaimbodhiraivha zvekudhiraivha mushikashika ndichidii but nekuda kwekuti following yaita sei yati kure saka mafanzi munhu akutadza kuita sei ngenchizviita so inenge story advantage here kuti pamune muchifaya muri driver venzi atukwira yamatsanga zvokuti kombi inozara kana ne 30 seconds mumwe munhu anototora advantage iyoyo kuti achada kana kubhadhara mota yako akuziva kuti kuti utaurisa kana kuti umubate huro akutobadza foni kunyanya kumahwindi kurenge kwe kwamune muri mese anongoitotuka hayo bva panoyo madhirama chichi so zvimwe zvacho zvinopedzisa zvakubata ndiri munhu wenyama zviroti kuita madhirama ndamaoko pesera tapinda yes ndandi futi iri pasaidi saka hatidi manje kuti tizenge tichiratidza zvinhu zvakashata kudaro fuchi ndiri munhu anoda Mwari nemwoyo wangu wese saka ndikangoti izvo zvinhu ndakatosiya but zvimwewo zvandiri kuita izvozvo ndezvekutanga kutsvaga tuma twangu twanendawana toendohodho kana tuhembe tukuchii ndichipo vanonditengeserawo vachiitawo. Yes, let's take a short break. We'll be right back shortly. Welcome back to the show from the ghetto. Today we are in Chitungwiza and we have Mr. Ernest aka Boss Matsanga. Chakura nezve greatest achievement yeku-Iran. Yes, feeling yange yakamira sei ghetto youth irichienda kuIran makanoita period yakareba sei? Ndangoti rachovha zvemwedzi. Yes, saka what was the feeling like? My feel say ghetto youth iri kubva kuma slums kupinda kuIran. Even nanhasi ndofunga kuti ndiri kurota kuti ndakakuenda ndakutsoka because zvakangondishamisa. Nanhasi nditori panapo ndinoita ndakaenda here kuIran kustarisa mapics mufoni mangu Joshua ndini nditori kuchando ndakaenda nemadhirama madhirama aya ndakatanga paipai indi ndine mwono wakawanda vandoziva vanoita madhirama aya kuti havanombobvira vaita sei kuti waini ndakasimudzwa saka ndongoti Mwari vakabata vakapindira ipapo ende nanhasi ndongobhilivha kuti Mwari vanorarama pandiri ini ndinorarama muna Mwari. Yes, saka ndingangoti ndakaachiva zvinhu zvakawanda kuenda kwandakaita ikoko ende nanhasi ndinofara nenyaya yebosi ndakagadzira CV rangu ndakagadzira vana vangu ramangwana. Saka tiri ipapo Mudara tine vapfana vechidiki vari kutanga kuita zveart zvemusic vamwe vari kuita acting vachiri vapfana chaivo chaivo vamwe paprimary level vapfana vadiki mungada kuti chii kwavari? Chekutanga ndoda kudzoka panyaya imwe inogara ichitaurwa nevakawanda yezvemadrugs kuti vasafunga kuti kana kuti angava madrugs kana kuti fodya dzedziya ndo dzinopa munhu kuti agone basa redu. Ndo chekutanga chandoda kuudza mayouth. Zvinhu izvozvo zvese ndingangoti tikatore setop up vanozviita ndingangoti itop up yavo but ukatoitarisa inotovakwadza ivanongoiti zvinonipa confidence but zvinotokwadza ukagara wangojaira zvinhu izvozvo kuti zvigare zvisipo ungozviitira zvinhu zvako unongosvika kumberi. Tobva ipapo toenda chinhu chinonzi unity. Mabasa edu aya
kutanga tiri mugeto tichitarisira mari kuti tinowana kupi, kazhinji kacho takafokasa nesocial media. So kana tisina unity, because paunity apa ndikutarisa kuti social media platform YouTube, TikTok, Instagram zvichanochengetwa newe. Andiri kuona inini ndichishandawo newe ndiri kana kuti mubato wekamera, iwo ndiwo kubata peji. Kwakaita ari kunzi maactors asina chaakaita sei chaakabata. Andiri kuona mangwana ndongofuma ndangoti inini nepeji rangu ndakutoita sei ndichakuzivai. Andiri kuona kana kuti ndinda mukuru wenyu imimi muchatopedza mandibvuma because kana mukaramba ini ndakabata zvinhu zvakaita sei zvakakosha zvinounza mari. No, ngative naMwari muhati. Tobva ipapo tive neunity kuti tizive kuti zvinhu izvi tikutanga tiri mugeto muwirirane kusvika mufe, tichembedzane, tichene ndebvu, chingoziva kuti zvatakatanga zviya taitira inini newe uyezve taitira vana vedu vachaita sei vachatira mashure. Saka ndinoti unity ngaivepo uyezve kushanda nesimba. Chese chaunofunga kuti nditange kuita kazhinji kacho chinobudirira. Usati fambe ubva umira ubva kuti ndakudzokera hai zvazviite, ukadaro wese kunyaya dzeart hauna kwaenda sei kwaunoenda. Unity futi painoshanda shanda uonawo frets, mangwana ndofunga unoona madhirama angu, mangwana ndina Alan, mangwana ndinani, vamwe vacho vandonetsa kuvabata paipo kuti tiite macollabs, but kana uri kuziva kuti wakananga kupi unotogara uchitovanetsa nekutovafambira unonokadho iwe mukachauye mbuya timboita chinhu. Pamwe paipo unoita sewadona unotoona mumwe wacho ndiye achaita seakuita sei saakusimudza achakusimudza. Ini wacho kana ndikada kuzvigara kuti ndasimuka naninga ndichatamba nawo mangwana futi ndichavatsvaga naningewa. Saka ndongoti unity kunyanya uyezve nelove yemaworks ida basa rako kana watofunga kuti ndo basa randaita sei randada. Yes. Alright. Before we wrap up our show, mune here chamunoda kutaura kuvatariri vari kukuonai kumhuri yeZimbabwe? Okay. Ndoda kudzoka pamashure mbichana kuti pane vamwe vari kuona madhirama angu aita seaita mashoma. Pane vamwe zvinhu zvese zvaitika pamadhesi mashoma apfuura. Kwozoita vamwe vakandiona nchinzi ndiri kuIran, vakanzwa nchinzi ndadzoka kupi kuIran. Wedu ndakaenda papressure pasingaite. Papressure ipa ndepapi? Munhu abva kuchando munhu sanotarisa kuti abva nechi something. Ndakazva ndipa ndirambe ndakarara mumba ndisabude nekuti kunze kwanhu ese pressure chaita. Andikuona. Saka ndingangoti apakaipa. But do you have any future projects that you kutarisira? Yes. Ndingatoti izvozvo ndawese. Because pandakaenda ndakanodzidza zvinhu zvakati wandei. Then vandabva ndaziva kuti basa redu rinoda kukura ende rinoda kusenzeswa futi mari. Kana ndichiti kushandisa mari kuziva kuti ndikuedza kuti chii tisati mba muri kudyiwa sadza zvakutange zvemusitete zvongoti sadza iro risipo sadza racho kana ritoripo rikudiwa sadza sesadza ritofanira kubikwa vanhu vapakurirwe vadye. Funga ndatokudza zvinhu zvakawanda ipapo. Saka ndakadzidza zvinhu zvakawanda. Saka ndikugadzirawo zvinhu zvinoenderana nezvinhu zvandakadzidza uye zvine kukura mubasa rangu. Kuti nzira yacho ndakuiza kwayakananga. Pandakaenda ndakasangana navanhu vakabva kunyika dzakasiyana siyana, kuIndia, Bangladesh, vamwe vakabva kuKenya, vamwe vakabva kunana Spain, tikasangana ikoko. Saka vakandidzidzisawo zvakawanda, ndakakopawo zvevamwe ivo vakakopawo zvedu, zvese ndikazisanganisa. Saka ndisandaona nguva yekuzviburitsa kubudikidzwa nekushaya nguva yakaita sei yakakwana yandambotora ndakawanda muchibage. Saka asi manje ndikutarisa kuti zvimwe zvacho tichaita zvinoburitsawo zvinoenderana nehomwe yatinayo. Aiwa, pakanaka. Thank you for your time, Mr. Matsanga. Thank you so much, Baba. Thank you for watching. Let's meet next time, same platform. I'm your host as usual, Zvikomborero Dolos Jonato, and I'm signing out.